Mudare mutsanangure kuti nei makanditoresera mombe dzangu 3 ndisina mhosva neni ndidzorerei mombe dzangu nemari inoita 150 US yekununura. Anditika ndozoka mangaraka izvi nome ichokwa chenga gweja mbotoka mangaraka ubi chiri kuibhuma here kana kuira andira kana mbere nyenyi taura kunzi temple bomba ina judgment ina judgment pamusoro ichangamira ine nyaya yangu yanda kuitira kudari kuna kuja ndiri kuda mombe dzangu nechikonzero chakuti vachiva tichitongwa muno mwana wangu achitongwa Mudare muno vakanzi vatanga vadzorera Muroora kumba kwavo saka hazvisi zvavakanoita vakuya vakangotora mombe vasina kudzorera zvangu vakajajwa namama saka ndosaka ndiri kuda mombe dzangu ane 24 years ndofunga vachitongwa muno vaiti mukadzi aiti ane 19 years Nomen mkumbacho. Yes. Chitasa statement yaungeza kutsanangura ukutaura kuti ugedza kupa mhosva mambo kuti vakataura kuti mombe dzinofanira kuenda ndokunge ava vadzora Muroora wako kumba. Ndozvaungeza kutsanangura. handisi kupa mhosva mambo. Nokuti judgment kana pataurwa. Noti pane judgment yakakutora mombe ndizvo. Tukwira nei? Pane 2 majudgment chokwa. Judgment chero dzakaita 10 but ndinotaura kuti pane judgment yakakutora mombe ndoyaurikukirashana naye kuti mambo makaita zvirwrong because pane nyaya yekuti vaifanira kutanga vadzosa Muroora wangu kumba ndokuti ndozovapa pfuma ndizvo zvaurikuedza ndo zvandikuedza kutsanangura so kureva kuti iwewe kana dai Muroora wako uyu asina kudzoka kumba kana kuti dai akadzoka iwewe haubvise pfuma tida kusibvisa shoko ramambo rauri kuti mambo apo makatadza ndoda kuti timbobata kuti iwewe kureva kuti Muroora kana dai asina kudzoka kumboko iwewe mukadzi wako mwana wako anga achifanira kuti akaberekesa munhu mahara akarara nomwana wavanhu mahara nokuti haana kudzoka saka abvisirwe ndozvakuedzesana hatisi kuedza kutsanangura sokudani kuda kuti dai judgment ndoda kugadzirisa kuti shoko rauri kuedza kuisa naro kuti haifanira kudai nokuti havana kudzosa Muroora wamwandeti judgment iyoyo inenge ichitonzi iwe tokirashana nekuti purani dzamambo dzakafa saka chandikuda kuti uende manje mina kunzi ndikutaurire chaunofanira kunge uchitofrema ndechekuti its either mombe dzakatorwa hadzisi dzemwana ndedzani ndedzako kwete kuti kuroora ngwanzi mwana wakaberekesa munhu mwana adzoke arege kudzoka haubvise unobvisa munobhadhara chete tanzwana ndosaka uchinzwa tichiti isisu uyu uri kumona chipira ayabva apa akafa asi ari kuita sei ari kuroorerwa koyo mwana wako pamwana munhu mwana munhu onziwo ngaareke kuroora ere judgment then iraitira vachiti chokutanga Tezvara vatanga kudzorera mukadzi womunhu pamba kumba kwawo handidika saka inini pandiri kuti aiwa mira ndimbotaurawo aya mambo hatina dambudziko nawo hatina dambudziko nawo nokuda kuti robva pachief saka ndinofanira kuti ukumizo kuona kuti iwewe zvauri kutaura uri kukirashana neuyu uri kupikisana namambo kuti inini muri kunditaura kuti judgment renge rakati ndinofanira kutanga ndadzorerwa Muroora wangu ndokuti ndibvise mombe. Aiwa chiriko njokutika patikatongwa Mudare mwana wangu achitongwa ati dare rakatonga richiti chokutanga Tezvara takawadzorera mwana wako kumurume wake handitika first handiti ndokuti pfuma izouya nokuti judgment naro tiri kuti
kuti nhasi ukatorewa mombe pamusoro pokuti mwana wako akarara nomwana wava handitika ndizvozvo ndosaka wakatorwa mombe handiti iwe kuti mombe dzakaenda kukwazi pane kunge dzichitambirwa novava wozi iwe uchakuda muroora wako here aiwa ini chadaida ndikutika chinorwadza ndikuti mwana wangu handitika ndiye akarambwa nemwana wavo handiti zvakarambwa nemwana wavo handiti ndaitaisira kuti iwo semushaino vake vane vana vabereki handiti iwo taitaisira kuti kana dai vakongavati pamuroora wedu handiti zvazvisina dambudziko bcause tiupfuma taingobvisa iwe mwana wako paakangurara nomwana womunhu kuti vanhu ivo vadaaa ndo zvakatorewa novava handiti iwe chawakuramba ndokuti mwana wako kuti akurara nomwana wava hatisi kuramba aiwa katizwa nokupema dzakaendere chimo saka toti varuzera mati toti varuzera shaiva hatina kuti varuza tokakuda muroora chete isi hatina kuti varuza vanenge vamukomba choto munomutataura nyaya yekustika kumusoro wakamhanhara handitika mune mamakamhanhara muchiti rwuyai mudare mutsanangure kuti nei makanditoresera mombe dzangu 3 ndisina mhosva nemi manzwa ukazoti ndidzorerei mombe dzangu iwo uri kubvuma kuti mombe kudai kuri kuti mukadzi akatanga aenda handitika ndizvo here zvaukamhanhara ichokwadi nyaya yamuri kuda apa ndeikuda mombe dzangu right chiteererai manje kwamatanga kuenda nako kuye muchitimi manga mukatarisira muroora wenyu ndozvamataura ndozvamapikisaka titanga taenda ndo zvamataura kuti ndaifanira kutanga ndadzorerwa muroora wangu ndizvova here zvamuri kutaura itai hongu kwete ichokwadi saka naizvozvo kutaura kwamuri kuita kuti muroora wangu kureva kuti ndozvakaendera mombe ndozvakaendera mombe dai maramanguramba irai katidzidzisani dai maramba makangostika pokuti ndiri kuda mombe dzangu ende zvakare pakupedzisira kwatikaita tichitaura nyaya yenyu tikanga tati muuye nomwana wenyu mwanakomana wenyu tatoona kuti apa ndopatichazopinda napo zvino tatoona toti matoparefura mabva mapapedza mega matanga kuuya kukomburena muroora saka imimi muri kuda kuzoti mombe dzidzoke imimi muchida muroora wenyu aiwa ina handisi kuti ndikuda zvese handitika panapa tichitongwa mwana wangu achitongwa mudare muno handitika painzi chokutanga pfuma atezora kuida hatina kuzviramba handitika nekuti dai vaida pfuma yavo ava handitika ndaitaisira kuti ivo vaifanira kutuma kana dombo chikuda pfuma yavo handiti but murekodhi yavo havana kubvira vakandiraira kana kuti kuda pfuma kana kuti kuda chii ende mwana wangu avatomusiya panguva yakaoma kuti muzhizha macho haariva munhu aiva vano munhu aishanda naye handiti saka ini ndopa ndikuti ininika ini ndiri kuda pfuma dzangu bhozi hadzingabatirwe nyaya yekuti muroora wangu dzibatirwe kumuroora ane mwana wane mwana wanyanga ngakasungira here sungira akasinga pfuma anga asina kubvisa vakanga akangobvisa mari uzi vananati chete saka hana kuroora saka toda roora vana aiwa kuroora hatina kuramba isi saka nzonzo nomen unoziva wakada kuita mashoko ekutsvagiwa uri kuita mashoko ekuti onyatsokuyaziva zvauri kutaura nditi right uri kuziva here kuti wewe semataurira ari kutoitani kuda kwamambo kuti vataure nyaya dzavakatonga kudhara nyaya yakatonga kudhara ikatobuda ine judgment nyaya iyi handiti zvikonze zvakaya zvakatora zvinhu kana zvatora zvinhu zvikonzeko zvine basa rei namambo kunze ikoko mambo anoteera here kwaenda kutorwa mombe kuti ndedzani and remember kana wakuita appeal case auitira appeal case to the same chief unaenda kwacourt wanzwisisa ka ndosaka waunenza ndikukutaurira kuti zvese zvati kutoita kaizvi rudo
otherwise tingasingafana kutaura newe ipapapo kana waona zvichinetsa woenda kuhigh court unotaura kuti uyu mwana wangu shwaka pamwana wana ava nhumbu nemwana akagara naye mwana wangu hapana chaakabvisa asi kwakazoya zvikonzi zvichitora mombe nhatu majesty wokutaura kuti zviri right iwe haufaniri kuroora wanzwaka saka nokuti takada kuita zvinhu zvokuti unogadzira zvinhu zvoda kuramba zvitemesa mambo panapa ka nyaya yei kai ndakaitresa kubva kwayabva ka inotipa kusvika pakuti hatifaniri kuramba tichitaudzana newe kana iwe uchiona kuti good gwara rau uri kutaurwa pazuva ranhasi nderokuti pfuma yayo ifanira kunge ichibviswa nemwana wako yacho yawaifanira kunge wakabvisira mwana wako kune vava ndo yacho yakapa kuti mombe dzekutorwa handiti wanzwa shoko ringe uchitaurwa apo nevava vakuyeuchidzapo kuti ndanzwa uchiti muroora iyeye ndeyakapa kuti mombe idzodzo dzitorwe ndo mhindo so kureva kuti iwewe mwana wako akatoroora muzukuru wako utora ini chandiutora sei pasina kundijekera ndepokudai so hongu manditonga muno dai makambogara makangotaura kuti mukomana une mhosva yekuti Tezvara pauda pfuma yawo handiti zvisina kana dambudziko ini pakataurwa chinzi mira nditepedzewo makati chokutanga handitika first Muroora ngaatanga adzoka handiti pfuma yezotera handitika ndo chokwadi chizere inini manga muchingofanira kumira nenyaya yekuti ndiri kuda mombe dzangu moona kuti zviri kufamba sei zvino mauya muchitaura nyaya yemuroora ndokubva zviri kupesana zvamuri kutaura pane zvamakanyoresa kusamona muchiri kuyogeresa ndakamhangariwa mwana wenyu kumashure achiuya muno Mudare kuti nyaya izotaurwa usiku davo ava Tezvara kwamhangara vachiti ndikuda pfuma yavo ndizvo vakamhangaraka muno Mudare ndosamoni rakareziva kairo nokuti ndikuda chi mombe dzangu ndikuda pfuma yangu handitika mambo nokuzoshedza kwakaita mwana vachikurukura apa ndopavakangoonesa highlight kuti aiwa Tezvara chite kuti mwana adzokere kumba pfuma yenyu munoita sei munopuhwa anditizvozvo anditika saka kwapati kurasana apa ndepapa pakurasana nedare ndipopa nokuti wanharo dzako kuti we hapanobvira paitwa judgement yokuti nyaya yekuti pfuma ndikuda pfuma asi ndiyo nyaya yakamhangwa muno Mudare mambo ndobva waipa judgement handitika yaunofanira kuva uchibhadhara iwewe mwana wako asi nhasi unoka haufanira kukrema zvisizvo wokukrema zvekuti inini ndinonhare mombe dawamira pakutaura kunzi inini dawamira kuti mwana ano 24 years asi ini ndikuda chi ndikuda mombe dzangu handitika wakataura naye Muroora nokuti iwe hausiriwo hasi mukadzi wako hausiriwo wakamhangariwa nochi nenengi naTezvara nampungai wako hausiriwo wakamhangariwa nokuti avavo mhosva yakuzongobatira chinhu ndokuti mombe dzakazitorwa ndodzako ndosaka nhasi unomasvitsanama muno Mudare asi munhu akatanga kumhangarira mwana wako ndawako ndowaifanira kumira nawo mubhokisi panapa muchidimbu futi manje ndikubatsire zvakanaka ka shoko rako mombe dzako kwadzakaenda wakunzwa ka but regai ndikubatsire futi ivava vacho ava ndizvo ka ivava vacho ava mombe dzakatorwa nechikonzi ava havazi chikonzi kureva kuti chikonzi chinosvika kumba kwakaroorwa mwana wanzwa ka iwewe mira unzwa iwewe ndiwakatopa chikonzi mombe mira ndikubatsire uyo anotsvaga chikonzi ka choenda ka kwachinoenda handisi unopiwa zvinhu chinzwa unzwe ndikubatsire kuti wewe wozoona kuti ndoda kukuratidza kuti kwese kwauda kutsvaya kubata ka hakuna zvazvinobatsira chingogamuchira kuti mwana wangu akaroora because chikonzi kana chasvika panzvimbo chinotopiwa pfuma nevaridzi vomusha danga ndirori remadhakisi rehomombe nderiri nerehuku nderiri handitika iroro rengirika icho chikonzi chotora mombe kwadzinozoendwa nadzo iwe nyararewe kwadzinozoendwa nacho wanzizika chakunopa kumuridzi uyu muridzi anongotenda kuti chikonzi chaita sei chagona basa wanzwaka saka gweja muchidimbu
anogona kupindura kuti handisiti ndakatora mombe. Inini mombe dzandakapiwa nechikonzi chinobva chandikatuma kuti chiwe chitore pfuma kukumba kwako. Zvokubiwa kwadzene, zvokudii kwadzene chinenge chachikonzi icho nokuti haasiri anenge akaba. Kana chiri chikonzi chakabaka chikonzi. Kana kuri kupiwa chikonzi. Wanzwisisa? Vamkomba choto. Tiri kuziva nyaya ike. Izvi zvimwe zvatakutora zvazvinoona. Asi muno mutakapedzisira muchienda manzi uyai nomwana komana wenyu. Mauya naye here. Chadiuzwa mirai ndimbokubatsira. Totanga tapinda ipapo. Tisati tasvika ipapo. Okay. Imi makatenda munotaurira. Mirai. Imi order. Gentlemen. Chimbosudurukai. Tozopedzisira nyaya iyoyo. Tozoipedzisa, tozotaura pakupedzisa. Right, this case anti-judge yapushirwa kumberi kuma-hours. Haina judgment kan. Ndikutaura kuti judgment achitoisa pa last minute. Tinopedzisa. Kutonyora panapa. Tati vanhu ngavambosumuka apa. Muda kutaura nezvenyaya here? Munozotaura panguva yatikutaura yokupedzisa. Azvina kubvira zvakataurwa. Makapedza muchiti igweja nawo endai munotaurirana. Zviro zvandikuziva. Makati endai munotaurirana. Takataurirana. Zvatikataurirana ava ndetaura kuti zvitorimo zvatikataurirana zvacho pamukati endai munotaurirana. Vai, moço,